Asi uno nyaya yatinayo ndeyajaya mufumi. Jaya mufumi inotidzidzisa zvakati wandei. Tiri pana Mark chapter 10 kubva pavhesi 17 kusvika pavhesi 31. Jaya mufumi. Zvino wakati achibuda kunzira, mumwe akamhanyira kwaari akapfugama pamberi pake akamubvunza achiti, mudzidzisi wakanaka, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Jesu akati kwaari, unondiidzireiko wakanaka? Hakuna wakanaka asi mumwe chete, iye Mwari. Mirayiro unoiziva inoti, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupurira nhema, usanyengera, kudza baba vako namai vako. Akati kwaari, mudzidzisi, izvi zvose ndakazvichengeta kubva pauduku hwangu. Jesu akamutarira akamuda akati kwaari, unoshayiwa chinhu chimwe chete. Enda utengese zvose zvaunazvo, upe varombo, uve nepfuma kudenga, ugouya unditevere. Asi wakasviba mwoyo neshoko iro akaenda neshungu, nokuti wakanga ane pfuma zhinji. Ipapo Jesu akaringa-ringa akati kuvadzidzi vake, vane pfuma vacharemerwa sei kupinda paushe hwaMwari? Vadzidzi vakashamiswa namashoko ake, asi Jesu akapindurazve akati kwavari, vana, zvinorema sei kuna vanovimba nepfuma kupinda paushe hwaMwari. Kamera ingarerukirwa kupinda pauri dumhu, kumufumi kupinda muushe hwaMwari. Ipapo vakakahadzika zvikuru vakati kwaari, ndianiko ungaponeswa? Zvino Jesu akati achivatarira akati, kuvanhu izvi hazvibviri, asi kuna Mwari zvinobva. Petro akatanga kutaura kwaari achiti, tarirai, isu takasiya zvose tikakutevera. Jesu akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakuna munhu wakasiya imba, kana vanun'una, kana hanzvadzi, kana mai, kana baba, kana vana, kana minda, nokuda kwangu nokweevhangeri, usingazopiwe zvine 100 nenguva ino, dzimba navanun'una nehanzvadzi, namadzimai navana neminda, pamwe chete nokuvengwa, noupenyu husingaperi nenguva inouya. Asi vazhinji vokutanga vachava vokupedzisira, novokupedzisira vachava vokutanga. Nyaya yakakura chaizvo. Mavhesi anokwanisa kuita 15. Pamusoro pejaya mupfumi. Tinoona jaya mupfumi richiuya kuna Jesu richibva ipapo ratsamwa. Topuhwawo muenzaniso wokudenga, wokuti unopinda kudenga ndiani. Pane nyaya mbiri dziripo, asi dziri kutaura nyaya yepfuma. Kana tichitarisa pfuma iyi, zvichida hatitarise pfuma yezvinhu zvapasi zvoga, mombe nemakwai, ngamera, mbudzi, motokari, minda yegoridhe, dzimba, vakadzi navana. Zvimwe nguva handizvo zvinenge zvichirebwa. Dzimwe nguva zvinenge zvitori nechekuita nepfuma yedenga iyoyo. Ko, Jesu ungapandukire pfuma yedenga? Kwete, haapandukire pfuma yedenga, asi unotipa gwara rakanaka rokunzwisisa, rokuva nezivo pamusoro penyaya yepfuma yedenga. Ndimbotiverengei zvishoma kana tichiverenga bhuku 1. Takaenda pane zvirevo 1. Toda kuti munzwe zvinotaurwa nezvirevo. Basa rezvirevo. Zvirevo zvaSoromoni mwanakomana waDhavhidhi mambo waIsraeri, kuti vanhu vazive uchenjeri nokurayirirwa nokunzwisisa mashoko enjere, varayirirwe nzira yokungwara neyokururama nokururamisa nokutendeka. Vasina mano vapiwe kungwara. Jaya ripiwe zivo nokuchenjera.
kuti wakachenjera anzwe awedzere kudzidza, nomunhu wenjere awane mano akanaka, vanzwisise chirevo nemufananidzo, mashoko avo akachenjera nezvirabwe zvavo. Amen. Ndo mashoko ari kubuda ipapo ekuziva njengere, ekuti tive nemwoyo yakatendeka, tive neungwa nokunzwisisa, kuti zvatinorayirirwa pazvinotaurwa zvisave zvinopinda nekune imwe nzeve zvichibuda nekune imwe, asi kuti nyange tazvinzwa tinoziva zvazvinoreva, nekuti dzimwe nguva zvinotaurwa namadimikira, dzimwe nguva zvinotaurwa sorungano rwanatsure nagudo, dzimwe nguva zvinotaurwa neshumo netsumo. Dzimwe nguva zvinotaurwa nemifananidzo. Naizvozvo takanzonzi zvirevo izvi zvine nzira yekutsanangura mashoko ose ohungwa. Mashoko ose ohungwari ndo atinowana mubhaibheri. Naizvozvo tinotaura kuti Kristu waitaura nohungwa, uyezve gospel rakanyorwa nehungwaru. Ichiri yakapuresa. Kana zvinhu zvakanyorwa nehungwaru, zvingangoreva kuti zvinhu hazvisi straight forward, zvinhu zvakabhenda bhenda sembambai. Murikuzvinzwa kuti tinotoda chimwe chinhu chekupota tichisunungura sunungura pakabhenda bhaya kuti tizvitwasanudze. Naizvozvo pane makey, pane mabolt cutter, pane zvipanera zvokukanika nazvo iro shoko iroro kuti tinzwe kuti zvinorevei. Ndokuti takazarurirwa. Hazvina kuzarurirwa kuvanhu vose, kwete. Nyangwe ndikataura inini ndichitsanangudza mifananidzo yacho, dzimwe nguva neshoko iro randiri kutoreva riri kutoita kuti vamwe vanhu vatova neconfusion yakatonyanyisa. Murikuzvinzwa? Asi munhu wakashingairira uchabudisa pafuma iyo zvose zvatinenge tamupa, zvaanenge anzwawo, otarisa pane chokwadi, uchave nekutenda. Kutenda kwete kwekufonyerwa maari, kwekuti tinenge chiti ngazvidzike pasi pehuro yake chete, kwete. Asi uchava nekutenda kwekuti munhu adzidza zvezivo, ashandisa mashoko ohungwa, ava nouchenjeri, nokuda kwekuzvidzidza zvirevo, nokukwanisa kutsanangura shoko raMwari. Handi nyore, hatisi kuti chinhu chiri nyore, kwete. Chinhu chakaoma. Kutenda kwangu inini kwakasiyana nekwako. Asi mungafamba zvenyu panzira yekutenda kwangu, zvakanaka zvose. Ehe. Asi hazvireva kuti ndini last born yenyika, ndini kupedzisira, kwete. Nemiwo makafanira kusunungura zvinhu. Makafanira kupota muchirava magwaro, makaravawo mabhuku atinotaura, mabhuku atakanyora, kana kuti shoko ratinotaura, zvakanaka. Zvichakusunungurirai zvinhu zvakawanda. Asi muchawedzera naipapo pamapuwa napo. Nokuda kwekushingairira kwenyu, muchavawo nenzwisiso inokwanisa kunge iri pane imwe level yatisina isusu. Naizvozvo tinoencourage munhu wese kuti ave somuprista, somunyori. Ndozvatakagadzirirwa. Kuti tizive mashoko aMwari. Amen. Amen. Tidzokera wakare.
tichazvibvisa zvinezvi. Tichidzokera kwakare, tinonzwa shoko iri richitaurwa pamusoro pemufumi. Isusu tikati ufumi hausi kureva chii? Ufumi hwenyika hunokwanisa kunge huri kureva ufumi hwemashoko aMwari. Manzwa zvatakurukura pamusoro pazvo kuna zvirevo izvi, kuna zvirevo 1 zvatanga tichitaura pamusoro pazvo. Nonga zvirevo 1 vhesi 1 to 5, zvirevo 1 to 3. Manzwa zvatanga tichikurukura. Tikati pane zvipanera, pane makii. Maona, ekusunungura shoko raMwari. Pfuma iri kurehwa apa ifumo yemweya. Kana iri pfuma yemweya, minzi pana kutenda kwaanako munhu uyu, kwatinozorakidzwa mushure nyaya padzinenge dzochinja, kuti aiwa kutenda kwake kwanga kuchiita kunge kwakakwana, kwanga kuchiita kunge kuri right, asi hakuzi chii? Hakuzi right. Munhu wakadai wakafanira kunge une chii? Une shungu yekudzidza. Maona, asi tinoona kuti unozoramba mukana wokuti auye adzidze kubva kuna Kristu Jesu. Tinoramba tiri panzvimbo yatiri. Naizvozvo kana tichitarisa mujaya mupfumi uyu, tinokwanisa kufunga kuti wakanga wakaita sevamwe vavaprista, vavafarisi, vaRevhi kana vaSadhusi. Vakanga vane chinzvimbo chavo pamusoro pekutenda, kuti isi tinotenda takadai isu, hatizinunguswe. Munhu unotaura kuti unotenda kuna Mwari pane imwe nzira, unofanirwa kuita sekuurawa. Blasphemy, ari kutaura blasphemy here. Muzvizwa? Hwakanga huri upfumi hwavanga vanahwo, hwavanga vaita sei? Vadzidza kubva kuna madzibaba avo. Madzibaba avo vaiti kana vodzidzisa Bhaibheri odzoka odzidzisa netsika dzavo, achiisa zvimwe zvinhu zvamadziteteguru panze pekuti aise zvinhu zvaMwari zvoga. Nekuti munhu wese unobva kumwe kunhu. Ava vakabva Igupta, kwavanga vakorapswa kwemakore 400 years. Zvaizikanwa naJakobho, zvimwe zvanga zvisazikanwa kana kupraktiswa. Nekuti dzimwe nguva vanga vatoredzera pane tsika dzavaIgupta netsika dzavamwe vanhu vakanga vari muIgupta, vakanga vari vatorwawo panyika iyoyo. Munozviona? Pfuma yavo yezvinhu zvoupenyu yakanga yawandisa. Tisingashamisike kuti vaitoti vanotendawo kuna Mwari, vaitosvikawo pamberi pechifananidzo vonamata kuti imi tizvisireiwo kuna Mwari. Chifananidzo chavakaumba nemaoko avo, vakakwededzera nemaoko avo, dzimwe nguva chichiputsika vachichinamaridza pakati. Muziva zvinoita dhaka rinotsemukira, kana chaputsika chadaro vonama futi. Voti kune chinhu ichocho tisvisireiwo kuna Mwari. Safunga kuti ndimi chete maZimbabwe maiita zvinhu izvozvo. Yanga isiri tsika yavashona chete kana kuti yavavhenda chete, kwete. Pane marudzi mazhinji aidaro, aitoshandisawo zvifananidzo kuti vavasvitsire kuna Mwari. Asi kana muchifunga, munofunga kuti zvifananidzo izvozvo zvainzwikwa here? Tingazvirambire kuti zvanga zvisinganzwika? Tingazvirambire? Nokuti hatizivi kuti zvainzwikwa here kana kuti zvaizwikwa. Nokuti Mwari chaaizotarisa pa ndechekuti vanhu havazivi vakarashika ati. Obva abvisa zvinhu izvo zvakarashika, oona kuti vanhu havari kushumira sei. Vane chido naMwari here pachake iye? Hakuzinei kuti vanga vakanganisa padivi. Ndozvanga zvakafanana nekunamata kwedu, tichishandisa midzimu, tichishandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Kunamata kwedu kwamashavi, tichibika doro, tichiita sei, pedzezvo tichiita zvemudzimidzo zvotodedza n'anga. Tofanira kunge tingone svikiro chete ati todedze n'anga. Tabva pasvikiro takuti takuda kuenda kunofambira zvinhu. Svikiro unofanira kunge tichitaura zvose zviri mumusha.
kuti zvakamira ndizvo zvapera. Kana tavakuenda kun'anga, ese ndimbotaura in'anga, zvamunobatira izvi, zvamunoregedza vanhu vanenge vachibva kuna Malawi nana Zambia vachikupai zvinhu zvokuti munovhongodza munoisa panzvimbo dzenyu dzinoyera, zvichakonzera kuti musare mava pamhene. Minyama yose yenyika idzodzo yakanga yakaita kuti varohwera Mwari vasingabudirire vari kumashure, zvouya pamuri imi muchifunga kuti muri kuita nhungwa. Vanhu ava vakanga vasingaite nenzira yataita yekukorokoza yekuita seyekushandira. Zvino munotora kune zvinhu zvavakatiza. Vazhinji vavo vaiuya vachibva kuMozambique, achiuya asina kana chinhu. Abva kune zvinhu zvakadaro zvakanga zviripo zvokuti vaingokwanisa kuenda kun'anga wonopuhwa wotanga kuzviitira mari. Ko vaizvitidza neiko? Imi ndizvo zvamakufambira kuenda kunotora ikoko, ivo havasi kuzviita. Ivo vachadzokera kunyika kwavo. Imi muchasaura nenyika iri pamhene, nekuti makanganisa zvakanga zviripo zvechinyakare zvakanga zvisingade zvinhu zvinoitwa nevanhu vedzimwe nyika izvi, vekunana Mozambique nekunana Malawi nana South Africa. Makutonotora kana kunana DRC kana kuma-islands chaiko, munoshatisa nyika yenyu, makasara mava panguva yekuti hamuwane kana kadiamond kana hwane kana kagoridhe hwane kanobuda munyika. Nyika igova yekutambura yekuti inenge yakaoma isinganaye, ichiti yakanaya inenge ichinaya zvokuuraya, zvokuparadza minda yenyu. Muri kuona? Masvikiro paipa panzvimbo paya dzaiyera dzenyu nzvimbo dzamaiyeresa dziya dzafumurwa, hadzisino kuyera. Kuyera hwakanga huripo ihwo hwaikonzera kuti tiregedze kuita zvimwe zvinhu zvinonyangadza, tichidzingira varoi kure. Asi manje makuenda muchinoisa tuhari twenyu, muchinoteketera pamakuva, muchiita sei, muchingoita zvimwe zvinhu zvakawanda zvinonyangadza. Makutora zvinhu zvamunenge muchipuhwa nana Malawi nana Mozambique, makunoisa panzvimbo dzinoyera. Navaprofita vavo, n'anga dzavo dzinenge dzichibva ikoko dzinenge dzakakupai zvinhu, makuya modziti dzidhigidhe pai panzvimbo dzinoyera. Chasara ipapo hamuchizivei. Hati vanosiya zvinonyangadza, nyika dzavo dzichibudirira, vari kutobvisa zvinhu zvavo zvakaipa vachiunza kwenyu. Imi muri kuzvikamuchira, muchasara maparara musina kana chinhu. Nyika yakava nyika yeurombo, ine zuva rimwe rinenge richibanda, kana mvura yonayo inoita zvokugukura vanhu. Minda yenyu haibuditse zvinhu zvinoendeka. Munoita kunge makarima mozongona paribe. Zvinhu zvafamba napasi apa zvaenda kunobuda kunenge kuMozambique kana kuti kuMalawi. Musabate zvinhu zvinonyangadza kudaro, munozvishatisira nyika. Tangai kuzviramba nekubvisa n'anga dzose dzakauya dzichibva kunyika idzodzo. Mudzidzosera kwadzari, munodzosera zvinhu zvavo ikoko. Dai mapinda pakunamata Mwari, dai mapinda pakutsvaga Mwari, nokuti Mwari unorova zvokwadi, unorova zvokwadi vanhu vasingamuteveri. Ndinoziva kuti vatungamiriri venyu vakakanganisa chaizvo, ndo vanofanira kunge vachipuhwa mhosva dzose, asi imi musatevedzera nzira dzavo. Vakuisai pakumanikidzwa kuti muite zvinhu zvinonyangadza izvi, nyika ishaya chimiro. Dzokerai pana Mwari, rashai zvinhu zvenyu. Kana une tuhari twawakaisa kumasango, enda unotuputsa. Kana pane chimwe munhu wawakasunga, enda unosunungura ipapo. Makarekedza kuzviita izvi, zvinhu zvichakuteerai izvozvo izvo. Nguva yacho yekutoti zvitokuteerai yatokwana. Nekuti zvichaparadza imi munenge makaisa tuhari ipoto. Nokuti dzimwe nguva nyika inozvirwira.
hairwirwe nemunhu, inozvirwira nyika. Zvikanzi Emmanuel wakazvirwira, nyika yeIsraeri yaizvirwira against vaIsraeri pachavo vakanga vapiwa nyika iyi. Yakapedzisira yakavasvipa. Muri kupanzwa? Naizvozvo muchenjere nzira inouya nedzimwe pfuma. Hadzina kunaka. Imi kana vakazvisiya vasingazviite kunyika kwavo, imi munoda kuzviitirei? Of course, nganga dziri kuita business kadziri kuwana mari, muri kudzipa ma-US dollars. Kana dzaida mari kadzaingoita izvozvo zozviitira mari, zozviitira mabhiriyoniya vakanyarara zvo. Asi havaite izvozvo. Sei vasingazviiti? Vanoda kutoti mumwe munhu azviite sei? Zvinhu zvinonyangadza Mwari zvokuti mubatwe mutrap yaSatani. Kana mabatwa mutrap yaSatani, nyika yokuramba. Maimbonzwa ana Thomas Mupfumi vachiimba kuti Zimbabwe yenyika yemhondo. Maimbozvinzwa? Kwakanga kuri kunzwisisa kwenguva iyo kuti nyika inoyera. Zvino kana mabvisa huyera hwacho ihwohwo, muchisa chakashata. Zvinoenda kungoti mungoisa zviyera zvinoendana nohumwa. Bvisai n'anga dziripo idzi dzinoti dzakabatira kune zvinhu zvechivanhu, zvakabatira kune zvinhu zvaMwari. In'anga idzi dzinouya nehuroyi hwadzo dzisisonyangadza nyika. Dai mabata venyu vose kuvatinhira mujeri nekuvarashira kunze. Kana kuti vapa PI yekuti akomana sunungurai zvinhu zvose zvamakaita mudzokere kumusha kwenyu. Tinokuregedzai muchidzokera pasina zvatakuita. Asi kana tikazoziva kuti pane zvinhu zvamuchiri makabatira, tinosvika ikoko. Musashatise nyika. Nyika inokurambai, inokusvipai. Dzimba dzose dzamuri kuvaka idzi dzinokusvipai chadzo kuti hatichakudai panapa. Dzinongosara dziripo, imi musiripo. Vamwe vatozouya ukazwa ko dzimba dzakavakwana nani idzi. Hadzina kana munhu. Votogara zvavo, vakutogara imo vakutofara. Vatova rimwe rudzi rwatovapa rwakutogara mudzimba dzangoona pakavakwa pakadaro. Dzimba dzakanga dzine mibhedha, dzakanga dzine maziTV, dzakanga dzine zvose. Maona zvinoitika. Kana mumunda vanotoona mune zvimwe zvinhu zvamanga marima imi. Mwari haazozvibvisa. Anenge akutoitira vanhu vachauya, vanhu vake. Imi vakubvisai. Imi mamusikakohwe chinhu. Asi musi unopinda rumwe rudzi vanosvikokohwa kana 20 times kupfuura zvamaikohwa imi. Mungwarire humwe hufumi hauna kunaka. Pairamba kubuda matsime manhingiro, mvura paipe, mvura itodzituka. Ichiita zvekutunga ichienda mudenga. Kuita mazifountain chaiwo ekuti apa ndiyo nyika yanga isina mvura here. Nyika yose yaita green. Zuva riya ranga rakuti kwatisa kuenda kushaika kuti kuziya riri kupi. Rakuita zvakanaka. Michero, zazaza nematamba amakusha anenge azara. Shati kuisai isingazvione sei. Izvo nyambiro zvakavandiswa. Hamusi kuzviona nekuti Mwari wazvivandisa. Kuti goridhe taita rekutamburira. Madiamonds taita rekutamburira nekuchera nekufiramo. Ivo vanenge vachiita rekunhonga nepamusoro pevhuso. Muchenjerati. Nyika inokurambai makaramba muchibatira zvinhu. Endai kana muchinzwa shoko iri. Endai munobvisa zvose zvamakaita izvozvo. Hatida kuti titi muda kuripo kana kuita sei. Hapana nyaya yemuripo ipapo. Regedzai Mwari akutongerei vavengi venyu nenzira dzake.
kwete nenzira dzamunoda kuita idzi dzeuhipi. Mafuma nezvinhu zvisingafumiswi. Dzimba dzenyu dzinotorwa navamwe, maguta enyu akatorwa navamwe, zvose zviripo zvakatorwa navamwe. Makashaya vanhu vakaita mamwe maguta asingaite vapinda munyika yote. Ndipo nyika iyi vanhu vakaenda kupi? Mabva panyika ipo muchitiza vanhu ava, pakasara pasina. Pana vamwe vakabva kumaona Mozambique vanoshandisa humwe uroyi husingaite, vakabva vari varombo zvisingaite, varombo zvisingaite zvekutoti unoshaya kuti pane munhu ane urombo hwakadaro. Asi vasvika kwenyu vabva vafuma. Vafuma sei? Hatizivi. Hatizivi kuti vakadzingwa here ikoko kana kuti vakauya nechii. Vakauya vakaenda kumapositori vakandobviswa zvinhu zviyazvi. Vatambanuka manje vakudzokera kwazviri, vakutoedza vamwe vanhu kuti ngatidzokere kwazviri. Vakutoedza imi masvona kuti mudzokere kune zvinhu izvozvo. Rambai zvinhu izvozvo izvo. Takutonzwa vanhu vachitiita zvekushayana zvekuti tinosungana nokuita sei, nokuitirana zvinhu zvinana runyoka izvi. Zvikanzi ndotokutsvagira chidhoko. Zvatove zvinhu zvekushayana nazvo here izvozvo. Ikedzai Mwari atonge nenzira dzake. Musafuma pazvinhu zvouipi. Bvisai zvinhu izvozvo izvo. Zvinhu zvenyika izvo zvatabatanidza nechi? Nefuma yeuprista. Kuti kana iri fuma yeuprista inenge yakatsveyama, inenge iri pasaidi. Kutenda kwangu kunenge kwakatsveyama, kunenge kusina chi? Kusiri pana Mwari, pakunyatsoziva Mwari. Maona. Totarisisa kuti unoziva nzira dzekutenda nadzo hadzingambofanani. Nekuti tinoyerwa pazvikero zvakasiyana. Vakatanga ana Pauro nana Peter mayererwo avo akasiyana needu. Isi tinoyerwawo neimwe nzira. Maona. Nekuti tiri vanhu vakafuma vane zvose. Shoko tinaro. Takutofamba nashoko kunge pasina riri mufoni. Kazhinji kacho tinowanzovhura foni kuti titarise zvinhu zvisina mabasa. Hatimbowanzovhura kuti titarise shoko ramo. Tinoshandisa foni idzodzo zvinhu zvisina maturo zvohuipi kuti tishandise kuita zvinhu zvaMwari. Naizvozvo tinotongwa nazvo pamusoro pazvo izvozvo. Iwe unotongerwa kunzi sei wakanga usina kuisa api yebhaibheri pafoni yako. Inotova mhosva nechivi iyoyo. Ana Pauro havatongerwe izvozvo. Havatombotongwa nenyaya yekunzi sei wakanga usina kuzobata chi? Scroll. Nekuti kwakanga kusina mabhaibheri iko. Vakanga vasinga expect kunzi vabate mabhaibheri. Zvavakanga vakadzidziswa naKristu, zvavakanzwa vachiverengerwa pakukura kwavo, zvakanga zvakatokwana izvozvo. Zvikanzi chiendai munoparadzira vanhu zvoumambo hwaKristu. Vanhu vakanzwa zvavakaparadzira, vanotongwawo nedzimwe nzira dzakasiyana nedzavo. Isu tinotongwawo nedzimwe nzira. Nokuda kweufumi hwatinawo panyika. Ndine ufumi ndakaudzwa kuti inini ndoda kugara pedyo nebhaibheri rangu. Ndichatongwa kunzi sei wakanga usikasiyi bhaibheri rako? Wanga usikamborisiyawo sei pasaidi uchimboita zvakarayirwa pamurayiro? Totongwa nenyaya iyoyo. Saka ndiri kuti pagore rinouya hazvigoni. Chatomborisiya chete kwenguva yakatarwa iyoyo ye4 weeks, ye40 days. Ndomboona kuti zvinoenda sei. Saka ndiri kugara ndakabhilda stock yangu. Stock yekuziva shoko. Ndiri kuunganidza kuitira kuti kana ndazopinda panzara paya dzimwe nguva ndingazorangana. Ende zvinhu zvichatoitwa gore negore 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 nokusingaperi kusvikira ndafawo. Handizini ndega ndinenge ndichizviita, vamwe vazhinji vanenge vachizviita.
kutenda ka takujajwa on another level. Maona imi munojajwawo nayo, handizivi kuti level ipi. Indojajwa neruzivo rwandakapiwa naMwari. Zvino imi munojajwa nezvamakanzwa, nezvamakadzidza, nezvamakavona. Hatizivi, asi kwose kutongwa. Jaya Mupfumi rakazvitonga rega, rikazviwanikwa rine mhosva, rakasarudza kutakura mhosva yaro nokuenda. Harina kuda kutendeuka pamhosva yaro. Akarakidzwa kuti kuziva kwake kwakanga kusina kukwana. Asi nango zvakadaro wakaramba, wakati kuziva kwangu ndekwangu, ndinoenda ndakadaro, handichinje. Asi ndiwe wauya uchikumbira uchida kuziva. Ina handina kuuya kwauri ndichiti aiwa sandura maziviro ako. Wakaenda uchitsvaga Mwari mumagwaro. Wakaona pakanga pakanyorwa kunzi pane paanokanganisa. Asi hana kubatenda, wakapasiya pakadaro, akavhara Bhaibheri. Akati zvandiri kuita izvozvo zvakakwana. Zvikanzi pfuma yakanga ane pfuma zhinji. Wakanga usingade kuregerera kweni kuti zvimwe zvinhu zviende. Wakanga usingade kupa varombo kune zvimwe zvinhu. Maona manje. Kupa murombo ikoko hakusi kureva murombo wepanyika. Zvinoreva kuti pane zvinhu zvaida kufanirwa kupiwa kuna Jesu. Pane zvinhu zvaifanirwa kupiwa kuna Mwari zvaakanga asingadi. Saka wanga achizvichengetera pfuma yose oga. Zvakafanana nekuti unoenda nechipiro chechivi, wodya nyama yacho iyoyo. Achingamuchirwe kuna Mwari chipiro chezvivi kana uchiita izvozvo. Chipiriso chako chezvivi chingatodyiwa nemuprista. Unenge wakuyananisira. Zvino kana wauti wakupira kuna Mwari, wodya futi nyama yacho iyoyo. Nekuti kana kuti unopira ropa woisa paatari, rimwe rose womwa semusiya. Zvingaite here vanhu wee? Ndo matongerwo akanga achiitwa Jaya Mupfumi. Kupa murombo. Murombo ndiani? Murombo ndiMwari. Pazvinhu zvose murombo ndiMwari. Nekuti ndiye unotitarira zvinhu zvekuti tiite, timuitire. Unokumbira kuti timuitire, asi hatiite. Dzimwe nguva hatidi kutongonzwa kuti pane chatisina kumuitira. Tobva tatoita hasha nekutsamwira vanhu vanenge vatiudza izvo. Takazviziva tinongoenda kunyararira tichiverera. Tichifunga kuti hatibati. Asi wakakumbira kuti akomana, kana pasvika nguva yakadai mondidaisirawo daisirawo. Kana pakasvika musi wakati mondisirawo $10 mumakaundi kuti ndingowanawo kurarama akomana. Imi hamudi kuisa $10 izvo. Saka akomana, tarirai. Ndinokupai zvose zvandinenge ndinazvo. Apa mutudi kungondipawo pandinenge ndokumbirawo kuti akomana chimbondipaiwo nhasi. Nhasi handina. Zvinongoramba zvichienda one direction here. Zvisingadzokewo kwandiri. Misi yose yandinokupai handireve chinhu. Ndinenge ndinazvo. Asi musi wandinenge ndisina chiti ndipeiwo, hamuchada kudzosera. Kukava kuita ushamwari hwakadii ihwohwo. Ndozviri kutaurwa panyaya yaJaya Mupfumi. Ushamwari hwakadii? Rudo rwakadii irworwo? Andeipa rudo rwakanaka rwokuda Mwari. Kufuma nezvinhu zvenyika. Usatorwe mwoyo wako nokurashika njere nokuda kwezvinhu zvenyika. Ramba uchidzoka pana Mwari nyange zvakaita matutu. Wakaita tutu remari muhozi mako me. Dutu remari rekuti rinenge rakazara fange kuzadza kwamunoita chibage kana Mako.
Zvichida kupfuura ipapo nekuti hapana hozi inombozara kusvika kumusoro-soro. Atowanzozviona izvi. Vanhu vanenge vane tumahozi 2 kana 3. Vanoti kana vakaisa voenda pane imwe voisa. Ndotsapi dzavo idzodzo. Wakana chazara kuti shutu. Kusvikira patswanda iri pamusoro pemba. Unengozvisa sei nepamusoro? Hazviite. Zvinotoda kuchitodurura nepamusoro zvichienda pasi. Fange matura aivakwa nevanhu veGreat Zimbabwe aya akara. Vaivaka matura kavaya. Matura makuru chaiwo. Ekuti vaidurura vari pamusoro pamadziro apo zvichienda pasi. Manga makatooma zvichitoitirwa nyaya yenzara iyo yekuti kana pava nenzara madzimambo ozopota achigovera vanhu zvishoma shoma. Vanhu vose vanga vane zapi dzavo. Pane chimwe chaiunzwa chamambo. Dzokuti panguva yenzara mambo anozokupai mbichana. Nekuti dzimwe nguva paanenge akukupai akudzosera zvinhu zvaanenge achikutorerai zvimwe. Imi ndimurimi makarima zvinhu zvacho izvo. Nokuti shamari wotipawo kana mambo yako 1 igore renzara. Isu tokupawo kana mabhagidhi kana 10. Kana apera mabhagidhi iwayo 10 uchadzoka futi. Wobudusa futi imwemo. Nyambirwa pagore rega pamwe waimupa kana 10 buckets kana 5 buckets kana 2 buckets kana 1 bucket pagore roga. Asina kuti igore renzara. Wakukuchaja futi zvinhu zvawakamupa mahara. Muri kuzviona? Mwari anokupai mahara. Asi kuti mumudzosere kuti thank you. Shamwari takuziva kuti this week haunawo tombokupawo. Ishamwari yenyu Mwari. Kuti this week haana. Musi weSabata haana rekedza tombomupawo mushana. Hamudi kumupa. Pamutambo wematumba hamudi kumupa. Pamutambo wepaseka hamudi kumupa. Pose hamudi kumupa. Dzingafe nenzara yake iyo. Zvikanzi kudya kwangu naMwari kwakaita sei? Kristu unotaura kudya kwaMwari kuti kwakaita sei? Zvikanzi unoita kuda kwaBaba. Ndiye hama yangu. Tofanira kupa Mwari kudya kwake. Zvikanzi tinofanirwa kubudisa michero inoenderana nekutendeuka. Zvakatarwa mazuva aya kutendeuka. Wakatoona kutobata mazuva aka watotendeuka. Wakoshesa zvinodiwa naMwari. Asi hatikumanikidzi. Hatizi pokukumanikidza. Nokuti munhu anofanira kuita nechido. Mwari anoda mwoyo unopa wakasununguka. Zvino kana achikupa iwowo akasununguka, iwo mudzosera nemwoyo wakakwindimara. Anozvigamuchira sei zvinhu zvacho izvozvo? Panapa ndapuhwa asi ndatukwa zvangu kunzi. Usapoti uchitora zvinhu kwatiri. Ushamwari hwakadii? Zvikanzi zvino wakati achibuda kunzira, mumwe akamhanyira kwaari akafugama pamberi pake akamubvunza achiti, mudzidzisi wakanaka, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Amen. Ndopatataura paya tikati, aiwa, imi muri kuona munhu achibuda kana kuti ari kutoke anga ari pangoro yake akatakura zvinhu zvake zvoupfumi achifamba kubva asangana naJesu. Akati Jesu ari panapa. Saka ndinomubvunza kuti ndingaite sei kuti ndiende kudenga. Ndiri kuti kwete. Munhu anga akatobatawo Bhaibheri zvake, akatobatawo magwaro, achifungisisa pamusoro peshoko raMwari, achitsvaga mumagwaro kuti chii chaangaitire Mwari wake chingamufadza. Uri kubanzwa? Uri kunzwa interpretation yacho? Kuti hazvisi izvo zvekuti akamhanya pana Jesu. Aiwa, kana wakatobata Bhaibheri so ndatikuverenga pana Maka pagospel. Tototsvaga Jesu izvozvo izvo. Tototsvaga kuti tingaite sei kuti timufadze. Tototsvaga kuti toita sei kuti tigamuchirwe muumambo hwokudenga. Zvikanzi wakamhanya akasvikofugama pamberi pake. Munhu wakanga wakazvipira kuna Mwari.
uchinamata, uchiverenga magwaro, uchianzvera, uchitsvaga uchenjeri, achitsvaga zivo. Asi pane zvimwe zvakazomukona pamberi apa zvezivo zvaakanga awana. Haana kufara nazvo. Akatadza kusanduka mwoyo wake, akatadza kuti aregererwe. Muri kupanzwa? Munhu waita zvakanaka nguva dzose. Asi pane zvinhu zvaakarambira pazviri. Zvangofanana nemi mune zvikwambo zvamunorambira pamuri, asi muchiuya kuchechi pamweni mune mashave euroyi. Hamuri kuti agadziriswa. Munoti kana matsamiswa navanhu makutoenda monomutsa uroyi uya kuti munyatsovakanga zvakanaka. Handi munozviita. Vamwe vane mashave ekuba, vamwe vane mashave ekutuka, vamwe vane ushora. Munoitirana zvakasiyana siyana. Pane zvinhu zvamuramba makabatira pazviri zvamusingade kubva pazviri. Zvikanzi zvino Bhaibheri rinokutaurai kuti musaende kun'anga, woramba uchina. Usaroyi, woramba uchina. Ngapasave nemasvikiro panyika, moramba muchingoita zvemasvikiro. Musava namashave, moramba muchingoita zvemashave. Musaite upombwe, moramba muchingoita upombwe. Zvikanzi siyana nezveupombwe hwenyu, mongoramba muchiita upombwe neufeve hwenyu, hamuregedzi. Asi pakupedzisira kwezuva makunamata kuna Mwari kuti Mwari tiregerere kuti zvinonetsa. Vanhu zvakaoma kuti munhu akafuma pane chimwe chinhu apinde muumambo hwokudenga. Haangakwanisa kuhupinda nekuti akafuma panyaya dzezvinhu zviri against Mwari. Haisi pfuma yemari. Kana iri pfuma yemari inoenderana nekuromba. Kana iri pfuma yemari zvinoenderana nekuti unenge uchibata vamwe zvisakarurama. Unenge uchiita nekubira. Maona? Anenge ari corrupt. Asi pane pfuma yezvinhu zvakasiyana siyana zvatinazvo zvatifanira kusanduka pazviri. Tofanira kukonfesa, totendeuka, totanga kubudisa michero yekurakidza kuti aiwa zvinhu zvatakasiya chaizvo. Kana pane chiyaono chinokunetsa iwewe, zvida kunyenga vana vavanhu uchingorara navo, ifuma iyo yaona, ifuma ishave raonaro, nokuti unoda kurara navanhu vana vevanhu vakanaka, uchivanyangadza. Une mweya wokunyangadza, une shavi rekunyangadza. Haudi kuriregera, unongoramba uchidzokera pariri. Kasi zvakatoita zvekutemerwa nyora here pauri kuti uite shavi iro? Chii? Kudzinza kwenyu mainetsikana nekuwana vakadzi here? Makati takuda shavi rakadaro. Nekuti mupote muchitora vakadzi vavamwe, nekuti mupote muchingorara netwasikana tunenge tuchiri twakanaka, muchingonyangadza vasikadzi vevamwe navasikana vevamwe, kuita mabombo nyika yose. Makazviwana kupi izvozvo izvo? Ndozvo kunzi bvai pafuma yenyu ipapa, pfuma yaunayo iyi muisiye. Zvinoga muchiti munonamata muchiramba makabatira zvinhu izvozvo hazveshuwa hamungapinde mudenga. Hamungapinde mudenga, hakuna nzira yacho yekuti mupinda nemudenga. Nokuti muri kutotadzisa vamwe ka. Zvikanzi guyo riri pamutsipa renyu rakanyanya kukura nekuti muri kutadzisa vamwe. Ndopamunotanga kutongerwa ipapo. Kunzi makatadzisa vamwe. Kunzi hai wotoenda kukuregerera saa wakatadzisa vamwe wakawanda. Nenge vakaenda kugena. Saka chikonzero chavanofunga kuti tingakupe chekuti ungaende kudenga chii? Ndopakaoma ipapo. Unopindira sei mubvunzo iwowo? Wakafara kuti vamwe vanhu vaende kugena. Saka chitokufadza nekuti uende kudenga kuti zviite sei? Umbori ani iwe? Kugara makangwarira zvinhu zvakadaro vanhu. Mafundisi anotaura misi yose. Saka mafundisi acho ari very corrupt futi. Naivo futi havafunga kuti vanopinda denga vazhinji vacho. Vatori corrupt wo zvakaitopisisa chaizvo. Mweya wecorruption unenge wakatobata pachechipo. Saka uchinetsa kuenda. Nokuti wakabata kubva kumusoro kusvika kuzasi.
In fact, uri kutoita zvokuparadzirwa mukati mekereke uchibva kumusoro. Munhu ainzvera magwaro akawana pazvakanyorwa nezvake akatadza kutendeuka kuti aponeswe. Pane mashoko ataurwa izvozvi wakati achibuda kunzira, mumwe akamhanyira kwaari akafugama pamberi pake akamubvunza achiti, munhu uyu akanga ane nzira. Hatisi tinozviti kereke yenzira dzamwa, kereke yenzira dzaKristu Jesu mambo edu, ndozvatinozvidedza tichita. Uyu wakanga une nzira futi. Nzira ipi? Anga ane nzira yake, hatiziva kuti ndeipi, asi wakanga uri panzira. Isi tinozviti tiri panzira yaKristu, naiye wakanga uri panzira yaKristu futi, asi waita zvakatsveyama zvisingaenderani nemurayiro neshoko raMwari, zvisingaenderani navaprofita, nyangwe nemasarema, nyangwe nezvirevo zvaMwari. Kumhanya handiko kusvika. Akamhanya akasvikogwadama pamberi pake. Hazvisina basa izvo, unomhanya zvako wakasvikogwadama, but komana kana uchiita zvisiri izvo, don't expect it to be accepted. Musadimburire. Zvipei nguva yekufunga, kunyatsofunga pamusoro pemurayiro waMwari. Munouziva, makaenda kuna Deuteronomy kuzere nemurayiro, makaenda kuna Leviticus kuzere nemurayiro. Makauverenga, zvipei nguva yekunyatsofunga pamusoro pawo. Uchiti wakaunzwa wofunga kuti akomana, zvino chii chandakaita? Ndozvinotoda Mwari izvozvo. Haadi zvokuti tiuye zvokuparidzira isusu kuti aiwe uziva chivi chako. Hazvide izvozvo. Zvinoda iwe uri wega wakazvigarira wozvitarisa woona, komana ndakatadza ini. Wokonfesa. Wataura naJesu. Wamhanyira pana Jesu akakuudza kuti izvi neizvi. Watendeuka pazvinhu zvavo, wadzoka panzira pana Jesu. Mwari unoda munhu akadaro, anoda kubvisa zvakaipa paari. Munhu waanogara achikomborera nguva dzose. Kana wakatozvirakidza kuti une chido chekuda kubvisa zvakaipa, Mwari acharamba achikurakidza pane chauri kukanganisa, iwe uchiramba uchingokorekta chete, uchiwedzera maropafadzo pauri. Nekuti Mwari anenge atoropafadzwa newe kare. Mozosara muzviita zvimwe zvinhu zvose zvemipiro izvi, iye atoropafadzwa kudhara newe. Akutotaura sekutaura kwaaita pamusoro paJobho kuti wambomuona here nhingi? Munhu wakatendeka, munhu unovenga zvivi, unoda kubva pazvivi zvake, munhu wakarurama. Munenge kutotaurwa sekutaurwa kwaitwa Jobho. Kuti munozvitya izvi, munotya kuti Satani anosvika pedyo. Aiwa, Satani anosvika pedyo, asi Satani haana simba rokuuraya, sara kwokuti kana anzi naMwari ngaauraye. Muzvizive izvozvo. Pane pamwe paakatopiwa authority kuti wakaona zvadaiso uraya zvako. Muzvinzwa? Asi pane pamwe paanotozi apa uraya, tanga wabvunza kwandiri. Kana ipapo akapiwa authority pacho kunzi uraya, anotanga atombobvunza kuti ndouraya. Hapasina chanzi here kuti munhu uyu angatendeuke. Kutokunzwira itsitsi kuti aroswera achingouraya vakaipa. Saka anoda vaya nhinhi dzakaita dzinoshingairira mushoko raMwari. Ndopaanoda ipapo kuti ambotsukudzana nemiso. Ndopaanoda, aiwa imimi anenge akagadzira kukuuraya kana muchidaro, kana muchishingairira pashoko raMwari. Asi haana simba racho, haana simba, hachina simba. Satani chinongovhumidzwa kuedza chete kuti muonekwe kunzi naMwari kunzi makamira sei, kuti zvizikanwe nejekerere kunzi aiwa munhu wakamira paMwari. Rambai makamira pana Mwari, tsvagai Mwari.
Mudzidzisi wakanaka, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Nhaka youpenyu husingaperi. Iyi nhaka yaari kutaura haisi nhaka yezvinhu zviri kudenga chete. Nekuti paunotanga kugara nhaka yeupenyu husingaperi, unotanga kuigarira pasi pano. Ende musafunga kuti inhaka inorakidzwa nezvinhu zvaunazvo kana kuti chikwete. Nhaka iripo ndeyekuti unenge uchifamba mumweya. Kristu unenge wakupa mweya. Hauna kufunga kuti mweya uyu wakanga usiri mamuri. Aiwa, mweya manga munawo kugara. Asi pane zvamakaita zvakakonzera kuti mweya usuduruke. Munotofanirwa kudzoserwa kumweya pasi pano muchifamba. Zvedenga ndezvimwe. Zvinenge zvakutongokonfema zvanga zviri pasi. Kuti uyu anga ari akatendeka, tomisa kupi? Zvikanzi muchava sengiro zamwa. Kanzi hakuna kuwanana, hakuna kuroorana kudenga. Hakuna zvekuswera muchichinja manapwenu muchikaisa. Zvaripera pasi pano izvo. Kwane mamwe mabasa anenge makatarirwa kudenga. Nyangwe ndakatadza kuziva hama dzangu dzose, hazvisichina basa. Yakanga iri nzira yapasi yokuti ndigowanawo kuzvarwa. Imi munozwa zvekutaurwa shoko. Kunzi wakasiya zvose, uchawana zvakapfuura 100 pane zvaunenge wakapuhwa zvepasi. Wakasiya zvose zvaunazvo nhasi, zvikanzi uchawana zvakapfuura 100. Ringava basa, angave mudzimai, vangava vana, zvikanzi uchawana zvakapfuura 100. Vanhu uchazopuhwa zvine 100 nenguva ipi? Ino. Zvikanzi noupenyu husingaperi nenguva ipi? Inouya. Yatipindei pa100 vakomana. Yatipindei pa100. Yatisiyana nezvepanyika panapa. Hazvina zvazvinotibatsira izvo. Titsvage Mwari, tisiyane nazvo zvose, upfuma yose yatinazvo. Yatisiyana nazvo, titsvage Mwari. Mwari uchatipa zvine 100. Navana vatisingaziva kuti vari kubva kupi. Vanenge vachimbokupa izviposo. Kuti aimi ndimi baba wedu. Vamwe vanenge vachiti ndavazukuru, vanenge vachingoti ndimi sekuru wedu. Muri kuzvinzwa? Izvi zvinoitika paupenyu huno, munotozviziva makatombozviona zvichiitika. Nemiwo munopa vanhu vasine ukama nemi. Munovapa zvinhu. Kana kukereke, mamwe mafundisi anogara achingopuhwa zvinhu. Haatombobi. Pane homwe yekereke. Kubva pane sutu, andawe, kugadzirwa musoro, kukamwa musoro, kuchekwa vhudzi, bhutsu, chichi, zvose akaita zvokupuhwa, hakana chaakabuditsirawo mari. Nyangwe ari pasalari. Haina basa salari yake. Zvokudya zvomumba make zvinotengwa navamwe. Munozviziva imimi kuti zvinoitika. Zvizvi zvinhu zvakavanzirwa kwamuri. Vamugabe vaitengerwa zvinhu navanhu, vaitongozviramba zvavo vachiti haizvadi, zvaiswa poison. Vaitongopuhwa navanhu. Pane vanhu vazhinji vakadaro. Mukati medzimba, mukati memakereke, mukati memaorganizations akasiyana siyana. Vanhu vanongouya vachingovapa. Inongorekana kunzi sekuru sekuru nenyika yose. Wava sekuru wenyika yose. Hazviwanzoitwa kune munhu akashata izvozvo. Kana muchiziva kuti zvinoitika pano panyika, unotadza kutenda neiko? Unotadza kutenda neiko? Ndakaita sei kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi?
Asi Jesu akati kwaari, unondiidzireiko wakanaka? Sei uchindibvunza kuti iwewe ndakanaka? Uchindiudza kuti ndakanaka? Iwe hauite murayiro. Zvino kana uchiita murayiro wasiya neni, unondiidzireiko wakanaka? Ndingori mudzidzisi, wakanzonzi hakuna wakanaka. Kana nomumwe vaprofita vanotaura kudaro. Pane zvauri kusiyirira here kuverenga mumagwaro? Uri kundipa bribe? Kana wanditi ndakanaka kandokuitira favor yekungoti hapasina chimwe chauda kuita, watonditi ndakanaka kudhara, ndizvo zvakwana. Kwete. Zvichida mhinduro yaaifanirwa kunge akapa ipapo ndeyekuti imi ndimi mwanakomana waMwari, munoziva zvose. Ndisaka ndakuinzai mwakanaka. Ozoudzwa zvake zvaaifanirwa kuzoita. Waifanirwa kuregedza kutenda, asi haana kuregedza kutenda. Wakanga uri panzira, asi nzira yake yakaita sei? Yakanga yakatsveyama. Haana kuziva kuti Bhaibheri rinotaura kuti hakuna wakanaka kuvaprofita. Munhu wakadaro wakafanana nemunhu unotuka vaprofita. Haungabatiri kumurayiro usina kubatira kuvaprofita, nokuti vaprofita ndo vanotsanangurira murayiro. Naizvozvo haungabatiri kumagospera nekune vadzidzi vaKristu usina kubatira kumurayiro navaprofita. Watsveyama, wasiya zvakanaka zvaMwari. Hausi kuziva zviripo. Nzira yako yokutenda yakatsveyama. Ngatidzokere panzira yakanaka yaMwari. Ngatidzokere pamurayiro yaMwari, ndo patinotangira. Vaprofita vazotidudzira, tozonzwisisa kupfurikidza nemuna Kristu Jesu. Unotirayira zvatinofanira kuita. Unotirayira shoko rose rapo. Kanzi ndiri Mwari wako wakakubudisa kubva munyika yeIjipita, usava navamwe Mwari kunze kwangu. Usazviitira zvifananidzo kana kuzvinamata kana kuzvishumira, nekuti ndiri Mwari une godo rinorova vana nekuda kwechivi chamadzibaba avo kusvikira kune rudzi rwetatu nerwechina, kuvanondiitira zvinonyangadza. Asi ndichitira zvakanaka kuna vanoteerera murayiro yangu. Murayiro ipi? Negumi. Neimwe inoraudzira, nekuti imwe yose inoraudzira yakabva pairi. Nezvimwe zvose neshoko rose raMwari rakabva pairi. Kusvikira kune marudzi ane churu. Zvikanzi vanhu vanotedzera murayiro yangu ndo vanoita sei? Vanondida, ndo hama dzangu. Zvikanzi usareva zita raMwari wako pasi. Hakuna kungoti Mwari usingazivi kuti Mwari wacho ndomuitirei. Usingazivi kuti Mwari wacho unodei. Chengetedza masabata angu. Hausi kuchengetedza rugare pakati pako nehama dzako. Chengetedza rugare, ugochengetedza rugare pakati pako neni. Pakuita zvipo murayiro, ndokuchengetedza rugare rwako pakati pangu newe nehama dzako. Ivai namasabata. Pane zvandakatara nezvandakatema nezvandakatonga. Muzviite izvozvo. Ndokuwadzana nemi. Ndokupira kwandiri. Kudza baba wako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapiwa naMwari wako. Baba wako namai vako ndovandanga ndarayira kuti vapinde munyika, vave neupenyu husingaperewo. Vaifanirwa kukudzidzisawo zvimwe chete izvo. Vava vadzidzisi vako, vava varaidziri vako kubva pauduku hwako. Asi kana vasina kuitawo izvozvo, ndizvozvo Mwari ariko, ndiye baba wako namai vako, ndiye zvose kwauri. Zvikanzi usauraya, usabe, usaita upombwe, usareverera kwako nhema, usaite ruchiva. Zvikanzi ndo nzira yekuwanana nekuyanana pakati penyu, zviri pakati penyu neni, kugarisana kwatinofanira kunge tinawo.
amadiwa kusvikira tisangana zvakare pachirongwa chinotevera. Mwari ngaave nemi akukomborere akuropafadzei nokusingaperi. Zita raBaba neMwanakomana Mweya. Amen.